takaenda tikanogona tikapedza saka takazoripa mberi apo ivo patainonogwa minominda ipapo takaona pamwe pacho patoni munhu akakuisa zvidhina ani pamati madefenopens gaamiri taona pane munhu akuisa zvidhina takatina mupurisa wenyika aneka MUTSA akatotaura akati apama munhu akachengesa zvidhina zvake apa sinzi anga akatenga pamwe paari kugara ari kunedzwa. Saka ndobva tangoti no it's okay ndobva tagowana ndinda patakazi ndobva tapedza. Saka last week iyo ndobva ndauya tatounganidza mari yekuti tipe vanhu handiti takati tichazvifanda vanhu taunganidza mari ndauya nayo ini ndatouya ndichida kudai ndikuona kupaipai pakaita se pakawawa patonika mudhuri totenderera deni neyadhi ndoona pane futi imwe cabin yanga isipo totenderera futi neyadhi ndoona kune rimwe side kwaane futi imwe cabin. Saka ndobva tati tingakontinue nekupa vanhu mari izvi zvakadai ende vanhu vacho isusu tatisingawazi saka ndobva tati ringatidzoserwe kwamambo tinoziva kuti toita sei. Maybe question yangu ndikuti pamakagowana sekugowana pamakaita makabhini nezvivakwa zvinowani zviri kuvakwa muarea yakagoyiwa here kana kuti isina? Area yese yakagoyiwa yese. Ndosaka ndakutika then kana yakatogoyiwa haisiri issue yemunhu wese issue yekuti kana paine munhu ane pake paakabiwa paari kuona paita saka paane structure is now between the two people haisa structure nemuridzi wenzvimbo akapiwa nzvimbo nokona inini ndandi kuti as a family kana muri 12 shiyanai muri chii muri 12 umwe naumwe aane pane pake saka munhu wese aane pake umwe naumwe aane chekuita nepani nepake because haasina munhu achamukontrola pake. Saka ndosanda kuti maiwari yanga iri kuti makebhini kana ari kuvakwa munzvimbo dzisina kupiwa vanhu then it remains a family problem, but kana iri yekuti kebhini yakuvakwa pakatoallocatwa chii munhu it's now a case between munhu ari kuvaka kebhini nemunhu akapiwa ipapo. I don't know kwenda munhu yes nekuti isusu tatakafanana kuti 3 family 1 family nemhuri yayo let's say Michael nemhuri yawo maini nemhuri yawo ine ndiri muzukuru baba vangu ndo mwana waMichael futi saka tatakangoti 2 hectares zaMichael 2 hectares zamaini nemhuri yawo 2 hectares dzangu inini nemhuri yangu saka kuside kwedu kwacho ndokune imwe futi cabin of course imwe munhu anga aripo ane cabin yanga iripo kare akataura kuti anonda kumirira hangu koye zvinhu zvangu zvandandakarima ndoita sei ndomuva. So ndosanotaura kuti pamaissues amunotaura emakebhini nechii vanhu varipo vatiri kuti tiite ine issue nawo handiti wangani hamuzozwa kuti kana muti 4 muri kuti here 4 people ava wakaenda futi panzvimbo isiri allocated vanhu avari paarea isiri allocated here isusu paarea kwedu kuside kwedu katakapiwa isusu kune hwana ari yes deal with that one shit ese ko kumwe areas aya pane ane mukwirire kuti kune munhu ari kebhini kwedu kwatakapiwa patakagowana mainini kwatakavapa kwawo ndokwawakwa 2 rooms isusu takanga tauya tichiti hatisuda kuti musha wedu utengeswe tikuda kuti tigare tese tiripo tese namaini. Is why the purpose of sharing is to give ownership to each and every one of you, so that whoever apiwa decides what he or she wants to do nepapiwa. Issue yatisina kuda yanga iri kuti maiguru maini noita sei wagreba land yababa yese kuita yani yake asi pachiwanhu chaipo tiri pachiwanhu zvatakaita izvo kuita kuti vanhu mukwanise kugarisana zvakadii zvakanaka asi pachiwanhu ndechekuti chiwanhu chinoti wasikana kana waroorwa sheya yako waroorwa uku kwawabva kusina sheya yako asi takaita kuti no chinhu chisinge chiri chemhuri ngatiite settle this thing chiri chemhuri kuti kana aina sisi ane musoro wake unotora zvakanaka asi pasati pamufana akaroorwa wakomana I'm sitting pretty kuri right asi land yangu share yangu ye-estate mandipa up but I'm donating my share of my estate yamandipa anditi
kumwana waJohn kuti aisochi musha wake. Iyi yangu yemandipayo inini kwangu maundarweni. I'm donating mine to Nini. Kana ndukudai. Not selling. Angamgona yendo. Not selling kumachi outsider. But truth is tsakaitira chinhu kuti chirambe chiri within the family. Ndo tsakaitira. Saka tikuti isusu kana family yamai guru yakapiwa. Yayo. Look after what you were given. Kana ile family yamai nini? Look after what you were given. Kana ile family yemzukuru. Look after what you were given. Musasaite poke my nose now. Imapiwa mzukuru wapiwa hapo. As you want to poke your nose again kwa mai nini? Because you want to poke your nose into kwa mai kuru. Tunamba tine damzi. Because it means kuti chini chakuramba chiri chichi control chine central control. Isusu chatakaita kubvisa central control so that munhu umwe naumwe ari kuti I deserve a share apiwa share yake. What he or she does with that share. Ndivyo ndadzoka ati mama munomwe ndini. Pane nyaya yakaradzani manani ya Luke nani na Peter. Yakapiwa tichine yako. Ichi nduku yakapiwa Luke akapiwa share yake. Andisi. So zvakazoita neshare yake is his baby because it's no longer part of the family property. Because akatopiwa akabuditswa. And he had my reasons why I cannot dispose of it, which was my relations against nemkoma wake. That's why I got no. I'm selling my structures. Nimafurutsu wangu, nimineza nezvilima zvangu kune munhu. And the court said, no, there's nothing wrong with that. Because church, the family cannot now tell him what to do again. Because akapiwa kudhara. Kupiwa kuti say kurumurwa. And kana warumurwa, chinicho church chako you do whatever you want in that thing. Iyo zvaita mamira makaita. Umwe naumwe akwanisa kuenda kutora land permit yake. Andisi, akwanisa kutora land yepake. Resettlement permit yepake paari kuti ndini ndinapa kutora macoordinates ake. Andisi, GPS otora GPS macoordinates otorwa. Photos kana kuti pandepaningi. Andisi, arichadzosi this issue kuti irambe iri family issue. Tinoramba tichikunetsana. Saka todini ava vari kuside kwedu because ndo vari kumakuwa kwatakati atidi kuti kwewani kwane new cabin kune old cabin here zviri kuside kwedu tosiyezvi zvekungu kuside kwawo kwatakati ndiri kuti nini kuside kwenyu kune chii kimacabin mai kune macabin hatisina kuauthorize akaiswa namai right ndosaka ndikuti for those two cabins andizvo imimi call those people andizvo talk to those people. What are you doing? Ndimi mune jurisdiction kutaura nechi. Ni wani wao. Goes one side one. Then whatever you do with those people. Ati wano kwa maini ngatire nechi. Uyo msukuru alikuwa msukuru. Tira nechi. Goes de chako. Ati but chimwe chandikuda ndicho kuti ndikuti please zvamuita zvese. Ngazisaweba zvemuromo. Zvinyorwe pasi izvi. Ngazvinyorwe pasi izvi. Because zvakanyorwa pasi unozonetsana. Mucharamba muchinetsana. Graveyard handiti ndemuri. Avatorwa muri kutengesera havani vachiigwa. Ndimaini. Vari kutengesera. Ndimaini vari kuita hatisi. Point yangu my friend. The graveyard is a communal thing, is a family thing. Handiti ndopana baba wenyu ndemvu. Ava navakutora mipinza yenyu mukati munemo. No. Unozowacha iripo. Graveyard, is this a family private graveyard? Yes, can any family private graveyard? It means when you go to Garam, Gatu Masini supposed to go. Akafa happy in the book. And it's called community. And it's called community happy in the book. Because this is a family thing. Those are looking at could our Pani Pang Pandin, but let's reserve this for graveyard. And those are not, you still go back to the ego. Why? Because Mr. Machine say over that land. Can a market allocate of grave? Then you decide now, Mr. Mulibodi, what do you do in each in area? But Musalam Makazi Banja one, Munama Bini machine, Munama Bini problem. Kushare kwa makaita kwa kuti maproduce ya asidi asa wewe munumwena umwazie pani pake kana kuwira no wira pani pake akuyega uda ati kana akuya kudani manje amuchauye family meze makadai manguti tete anditi pake pane zvaitwa anditi akuya ndi munhu wake waronga imwe issue kuti makati imeme pasha kwaye pana mainini ngawabva homestead
waende kunowaka pasaiti. Vakaramba wakati handibve pamusede hamundibvisi ende vakutosvika wakuti akwiza isisi kuti imi ndimurondidzinga muri kuti ibvai pamba pamai wenyu isu hatina kutaura imi ndimi makataura takati isusu mai Nini pamaka allocata handiti pamaka allocata land you are supposed to reserve some land for mushawani wa mai Nini because one thing that chanduti musaro amfanunga muchikanganwa chikuti mai Nini she is the surviving spouse ya baba wenyu ndiye mukadzi wa baba wenyu so you cannot share property naye if unga muri kushare chi wana wari kushare na property no remember there is a mother who is still alive who is there saka ituzo patakati ngaambe apa tichiti pamuri kushare reserve some for her kuti amapana saka imi munga exclude nawo muri kuona ichi akabva ipo baba ari kuenda andikamuka ndosati kutora kuti pamakaita chi allocation iyi the first thing chamaifana kuita pamakabvisa graveyard maifana mwati graveyard out mai Nini out then wana let's share ari kubva apa achienda papi ndo pane issue paari kubva apa muri kuti aende papi murikuona bvunza ndikutaura It's time to build as well. yes ndachikumbira kutaura isusu pamakataura kuti mai Nini vaende pavo saka takamufunga kuti isusu patiri kuvashera ndo pavachangomubata imimi maifana makaona kuti uyu ndimaiwo handiti she is the surviving spouse at law ndiye anofanira kuita zvizvi ndiye anofanira kuita izvo because she is the surviving spouse but takati no nenyaya yemarelations nekumaintaina that mother child relationship handiti chiitai kuti pasave paine hondo yamai Nini namai kuru handiti uyu chidoes anosiya zvamai kuru zvaangachishandisa handiti wana wacho inoshandisa zvizvani zvamai wenyu asi chicreata ichi space for mai Nini yes saka izvozvo zviri kuda kuti pamuri kuita kushare sewana is beneficiaries don't forget kuti panani surviving spouse aripo ari kufanira kubenefita kubva kuestate yemurume wani always respect just go ahead muchaona kuti pamuchafamba muchigara muchigadzira noizese inopera kuti zii tanatoda kutaura ipapo ndopana paine point yangu ipapo kuti dai zvaitoita paite intermediate pakati penyu because kutaura nawo wega don't worry about that imi muchiita ese I didn't feel that piece of land asi mamwe maproblems ende munogadzira as individuals asi umwe naumwe ngaadhiwele onji pake as this one now issue yake inoda mese now to decide it kudecide system kudecide zvatingoita every no tinonetsa tikuzovati Zani kuda imimi time to build imimi kana matoita decision iyoyo just convey that decision to me kana zvokunetsa kusisa kwayo isusu toita sei yes ndo patotaura kuti isusu zimbaite sei we want sanity is what is important toda sanity mumba ngapazikanwa kuti wana urikugara pamumba ndepawa zvatopera tatinofungira kuti tizozivawo vanhu vacho vatengesa vane uyungu atigere pasi muzukuru hamisidzanira kuya ndauda chisumukai mutaure zvindota sumukai mutaure zvindota achatauri inini izvo ndikuda kutaura ndikuona kuti muzukuru ari against nini ngeku iye nzvimbo yake wakasotopiwa kudhara nasekuru wake inini tine Elizabeth Charumuka ndiroorwa kwachigumira inini ndakaroorwa nemurume wangu 19 muzukuru uyu wakatopiwa utori nestendi yake yakasotopiwa nasekuru baba wake wakapiwa stendi yake baba wake achibvafa hana kuwaka mai wake achitaurirwa kuti one murume wako wakafa ngemurume wangu one murume wako wakafa ndiri mutauriro kuti waka pastendi pako hana uda kuwaka izvo zvizvi muroora ndakukutaurira kuti waka stendi yako iyo iwewe uri kundoita maetsa kufa kuti ndikafa wobva watora musha uno uibva wagara newana wako musha uno ngewe mukadzi wangu
mukunda charumoka wakandida hake neeji yandiri saka ine muruda uzovhiringidza mukadzi wangu ndikandafa ende for sure ndo zvaakutoitika izvozvizvi ndiri ndegapa wana hawatokwanisi kuyaura kuti isusu hatichambotokwanyiba ngekuti awa wana wekwamaikuru ndiwo wane simba nepamusha pada zvimwe mhaiyo makahura hatisi wana wepamusha apapa tichatoenda kumadn kwako ndototi nyaya ijeke kuti tionewo mabhenefits ababa kana musina kutoti tisina kuonawo mukana apa sezvo tiri kuitwa izvi muchatotitaurira kuna baba wedu topiwe nhaka havana kutouya bwana David ndiye akapiwa nhaka kufa kwaita baba wake akapiwa nhaka yake yepfuti kudai zvikazi ndiwo uta hwako uyu ende baba wacho aitaura kuti inini ndikandafa mwana wangu pfuti yake iyi ndiyo uta hwake pfuti iye akauya kotorwa nemwana wababa Gotwe nemukwasha wachibva waenda naye kuHarare ndagara nayo 3 months itori ndeuda yacho inotokiwa waibva waenda naye kuHarare mwana aibva abvunza kuti tete ndakura pfuti yangu tete akati wakazvizwani kuti baba wako anga ine pfuti saka zvakadaro zvikazi pfuti yakabiwa kwazi yakaora asi munhu une pfuti unozivikana tiri kuti chinhu chiri very simple handiti iyi nyaya yenitatoita sei kupedza iri kuenda uko pari kunoidentifa land inoti imini zvimwe zviriko zviri kuitika ikoko zvichadhirirwa nazvo case by case imimi kana paine zvenyu zvamakaita zviri kuafekta imimi hazvineni avo deal with your issues. Handona swazisisa ba changani. Ndati. Ngekuti inini ndakawa Vai. Amukutenderera imzvayo. Ndozowati ndinosiya kitchen nematoilet angu nezvikwere chinyi ngehouse chete nekitchen yemurora iripo. Ndikusiya ere mushawa. Ndosaka tati pamurudzoka kumba uko. Mune kitchen yenyu handiti. Mune house yenyu handiti. Mamushandisa house yamaiguru. Ndakatobuda chisiri kudiwa kuti mushandise house yanyu. Ndakatobudamo. Kana makabuda ndopati kuti ngapasha identifyiwe nekuti muchi wake house yenyu. Ndizvo ndiri pamukova murume wangu kuti murume wangu akataura kuti do harivharwi bai kufa nyama mweya ungoona pano haubvi saka mutoza kuprosect mati izvo ndandisunatsauzwisisa ngekuti awauri kuti itobvai pahomestendi apa mutoende somewhere handiti ndiwo kutaurwa kwaari mambo patakauya panapa baba wedu wakapa 2023 isu hatina kumboenda kuna mai 2003 hatina kumbouya kuna mai ava kuti muri kugara pamusha pamai wedu wakaroorwa wachitogara mukicheni yamai wedu hatina kumbotaura nazvo patakauya kuno ndo pamakasvika kuti imimi muri kugara pahoko yeumwe mukadzi saka imi munofanirwa kunowaka penyu pai pasaidi ndo pamunofanirwa kuenda kunowaka muchiisawo hokwe zvino ava vari kura hatina kumboti wakudi but tichimbobva uyu zvaari kutaura uri kuti pamwe ndandisina kicheniba ava manje pamusha apa pane house wane kitchen here yavanoti yavo vane kakichen karipo pamba kitchen yangu ndinayo chiende pasaidi pacho identify pekuti wavake chii main house yavo paseri pekichen yavo wobva mukicheni mumbebaangawave mhausi yamaiwe asi waisirei watsvagire space saka havachabviswa homestayawake because watone mastructures awari wakawaka mumavari ndikuti inini chanota chekuti let's treat as the surviving tikasamutrita saizvozvo hatina kungoita dambudziko naubva kuno wakabva watokunda pamba wabva waenda musaite problem nazvo sei abude ndobva wazozoona vazikati mabudirei pamusoro changamire mubambo rutasa pamusoro nemachinda kukebhini kurutaurwa kuti hazi kune kebhini kulaini kwedu kunyepa vanhu wese wakalainwa ipi tati endai kuground ane issue nemunhu ari panzvimbo pake wodhira nemunhu wake kana mataza kuirana muri tu ikoko mouya pano tokubatsirai chete zvatopera ndekuti wakandotendai and the next case zvatopera nana mukombo wakupindira
waenze kwana mbuya sizvapera ndivo vane problem waende vane maindastry vane mapurazi asi vada kundidzinga pamusha pemurume wavo vane mazvikoro mukwambo nyaya yako ndei nyaya yako ndei nada kubatsirwa kuti kune mari obhenseni mavu kune mari yanga yaunganidzwa mari yaunganidzwa haidei chekuita newe uri mukwambo wachigumira siya wana chigumira ine mari yavo timusaidi wacho ne mari yavo iwe mukwambo kuda mukati nenyaya kwachigumira siyana ite wana chigumira siyo ite nyenza because the next thing iwe ukapinda mukati and one mabeneficiary kwachigumira wakadzi wenyu not imi saka kana pari kutora nyaya dzemari nechizo kwachigumira imi musabate mari izvozvo siyai wana chigumira wacho chisiyai waisaka makanga matinini kuti tibvise wanhu wavo wakatengeserwa namai Nini mupamushapi ndosaka ndati chengetai mari iyoyo handika pamuri kuenda muchaidentify uyu handiti kebini handiti mawirana zvamuvirana John awirana nekebina munhu ari pakebina kuti anozosera munhu mari yake you take money from that eni yamakaunganidzaka you give that person munhu oenda handiti you go to the next person you do the same mawirana chii zvamawirirana you do that ndizvati kutaura kumbira kuziva vanhu vari because atwasi maziya zvomagaradarirazvo vanhu vari kuya kana mitingi yenyu pamuri kuita mitingi titauri muzukuru ukunda mutasa ondwe rakatouya inoda kutoka nyakatsapa guys chimba yavo chenda kwekuti makana maunga mutozutana achisungana Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira Dojibondora, Dojibondora,